Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so isusu patainge tichiri vana vadiki pane kumwe uko kwatakambogara. So pamba apa it was a double story townhouse kwainge kutori kumadheudheu mukoma. So from the very first day when my parents told me kuti we were going to move out of the house where we were staying tichienda kunogara kunzvimbo ikoko, I had a dream. Ndakarota gogo, saka gogo pandakavarota like amai vainge vakabereka baba vangu, saka vakauya kwandiri vakaita kunge mhepo vakabva vanditi, muzukuru, handisi kuda kuti munge muchienda kunogara uku kwamuri kunzi nababa vako, muri kufanira kuti munge muchienda kunogara. Unofanira kuti unge uchiramba, wazvinzwa here muzukuru, nekuti pamba ipapo pane zvipoko. So when I woke up mukoma, ndakamuka ndichita kudikitira all over. I then told my other sister kuti ndogopedza ndainge ndarota like always. Akabva azodana mama vakabva vauya ndokubva tanamata paya about the dream that I had. Zvadaro mukoma nashe maparents angu vakabva vazoita move ahead with their plans, ndokubva tazoenda tikabva tazotanga kugara kuya. Even like patakatanga kuita move in, ndainge ndichingonzwa sekunge mumba umo mainge muine vanhu vainge vachitaura, but vanhu ava vaiti kana vachitaura zviya vaitaura vachingozevezera, vachitaurira pasi vachizevezera. Nekufamba kwenguva mukoma, ndakazoti one day when I was fast asleep ndopa ndakabva ndazorota vamwe vanhu vainge vari 9. Vanhu ava vakauya, but vose vainge vakafanana, vainge vakapfeka hembe dzainge dzakafanana, like vainge vakaita zvekupfeka akaita kunge magemenzi white, whether murume kana kuti mukadzi, vose vainge vakangopfeka zvainge zvakangofanana kudaro. So ivo vanhu vaya vakabva vauya ndokubva vandikomba paya, vainge vakaita zvekutenderedza, so vainge vakaita kumira. So vanhu ava vakabva vazoya ndokubva vazokomba mubhedha. When I was sleeping on that bed, vanhu vaya ndokubva vachizotanga kuchema. Vakati vachichema kudaro ndopa ndakabva ndazopepuka. Ndakati ndapepuka, vanhu vaya vakabva vati, unozviziva here kuti takaurayiwa isu? Unozviziva here kuti tose upenyu hwedu hwakapararira muno murumu mawakarara? Unozviziva here kuti ropa redu rakamwiwa nezvikwambo? Pamba pano painge pambori nezvikwambo, but zvikwambo izvi pari zvino zviri kuchengetewa kumwana wacho kuGlenview uko. Apa mwana wacho hatozvizivi kuti mumba make nekutambudzika kwose uko kwaari kuita, mumba make ndo makaitwa storeroom yezvikwambo. Mukoma pakabva pazongoita rimwe zesound ndokubva ndamuka paya. When I woke up ndichiridza mhere, even my parents angu vakabva vachizomuka, ndikabva ndavaudza hope dzose idzo dzandainge ndarota. We prayed about it until zuva iro Mundara pavakazozvionera vega. It was one night Mundara vakati ivo he was busy working, then vakabva vazoti vainge vachida kuenda downstairs, he wanted to grab something from the fridge. Vakati vachinoburuka pamasteps ndopa vakabva vazoona vanhu vainge vakamira vari muliving room. Mudhara vakabva varidza mhere. By the time that we reached panzvimbo apo painge pafendera Mudhara, we saw kuti Mudhara vainge vatozvimesa up because of the things that he had seen. Kubvawo ipapo mukoma, my parents angu ndopa vakabva vachizotanga kubvuma kuti zveshuwa everything that I had been telling them even before we had moved into that place, it was nothing but the truth. Ividari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndo spiritual encounter yangu iyo yandakasangana nayo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. So ndakabatsirawo umwe mukadzi zvezvokuti spiritually takangoitawo sort of like a connection. Saka iye akabva atozviona kuti munhu uyu ane nyora dziri paari, neniwo ndikabva ndatozviona kuti mother ava vane nyora dziri pavari, kuti tinge tichizosvika pakusangana. Zvakaitika ndezvekudai so ndainge ndatobuda zvangu
kwangu ndatotumwa nehanzvadzi yangu kuti ndinge nichienda kunotenga half bread. Mukuzonofamba paya ndakazoti ndaenda pane chimwe chituckshop ndikabva ndazodarikira. Ndaingonzwa zvichingonditi ramba uchifamba as if painge paine munhu uyo wandainge ndichinzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizosangana naye. Saka ndakabva ndateerera nyora dziya dzairamba dzichingonditi ramba uchifamba kudzamara ndichizoenda pane imwe tuckshop. Ndakati ndasvika kutuckshop kuya mukoma ndo pandakabva ndachizosangana naye mukadzi uyu ndakasangana naye tikabva tangotarisana. Mukunotarisana kudaro takabva tatozivana uye zvekare tikabva tatomhoresana, but takamhoresana in the spiritual realm. Mushure mekunge takwazisana paya takabva tazopanana an appointment yacho yainge iri yekuti kana zuva ravira taifanira kuti tinge tichizosangana, ndokubva tazosangana paya. Saka mukuzonosangana iye akabva azotanga kundiudzawo matambudziko ose awo ainge achisangana nawo, not like your real life problems but matambudziko emuspiritual world, achiti iye ane umwe uyo kwaainge achida kugadzira, but mukomana uyu nekuda kwekuti munhu aingogara ari pamabvi ake ainge asingakwanise kuti ange achimugadzira. Saka iye akabva atoti paya the reason as to why ndiri kumukoniwa it is because I am not that much attractive, zvekuti dai ndanga ndiri attractive sewe uyu ndingadai ndakatomugonera kudhara. So ini mukoma ndiri mukadzi wayo kuti ndakaumbwa uye zvekare kana face yangu unoti kana wakaitarisa kuona kuti ya apa paita zvemukadzi. Kana skin ndine skin iya yavanoti iri flawless. So akabva atoti iwewe ndiwe unokwanisa kutondibatsira. I think kutoti kuuya kwawakazoita kuno kuchiuya kuzoona hanzvadzi yako, I think kuti wanga watotumwa nevadzimu. So takabva tataurirana paya ndokubva azondipa mission yekuti uyu mukomana uyu inini changu chandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita ndechekuti ndaifanira kuti ndinge ndichidanana naye. Ndikabva ndati aiwa painge pasitomborina kana problem. So akabva azondiragidza painge pachigara mukomana uya mukoma. Ndakasvika pakukumbira bhodhi kuti vange vachinditsvakira basa. Ndakabva ndazotsvakirwa basa mukoma, ndakatsvakirwa basa but ndichishanda mumba. Ndakabva ndazoudza mukoma kuti ndainge ndichida kuti vange vachinditsvakirawo room and ndikabva ndazowanawo room paainge achigara mukomana uyu. So mukoma zvandainge ndava kuita ndezvekuti ndaiti paya pandinenge ndichiona kuti anenge aripo ndainge ndiine kamwe ka t-shirt dress kangu kandainge ndakatenga, but ka t-shirt dress aka kainge kari kadiki diki zvekuti it was not even my size. Saka ndaiti kana ndikataimira ndikaona kuti panze panenge pasina vanhu ndaibva ndabuda paya, then ndobva ndanomunokera ndichimukumbira even some things that were quite silly. Saka iye aiti akangovhura door, so obva andiona ndakamira padhoo pake. Sometimes ndinenge ndatokwinya kadresi kaya such that kuti ange achinyatsokuona kuti ya munhu uyu zveshuwa aripo akaumbwa. So aibva amhanyisa maziso. Mazuva ekutanga aiti kana andiona ndakadaro aibva amhanyisa maziso in such a way zvekuti aibva atarisa kurutivi, but nekufamba kwenguva manje ndaiti kana ndakarara like inini ndo chipo chandiinacho kuti kana kuine munhu anenge achindichiva iniwo izvo zvaanenge achitorota neniwo ndinenge ndichitozvirota, as in kana murume kuhope kwake kana akatanga kurota achindifunga kana kuti achisika bonde deni, iniwo kusaidi kwangu ndinenge ndava kutoona zvose izvo zvinenge zvichiitika zvekuti kana ndega ndinobva ndagumisidzira ndazozviisawo muhope make so that iye angoramba achingondifunga. So zuva randakazofara ndakati ndakarara ndiriko kuhope kwangu ndo pandakabva ndatosensa kuti ainge achindirota. Ndakabva ndamhanya ndikabva ndanopinda muhope make, then ndikabva ndazowedzeredza ndichitira kuti paanozomuka zveshuwa ange achinyazokunzwa kuti ya saka mukadzi uyu ndava kumuda. Ndakameka shuwa kuti paakazonomuka zveshuwa sikarudzi yake akabva aiona kuti yainge yakatoshinga, ende ndakabva ndazoita kuti asambobatwa nemweya wekuti ange achizonamata. Kubva ipapo mukoma munhu uyu ndainge ndava kuita kumupefomera. Nona tumaskin tights twedu tuya twatinopfeka mukati ndaikapfeka mukoma, ende ndaiti paipaya ndikaona kuti vanhu vanenge vari busy nezvimwe ndobva ndatongonopinda mumba make tototanga kutoita nyaya paya.
iye manje havainyatsokona kuti munhu uyu kana simba haasisina apererwa zviya zvose zvaainge achiita zvekunamata munhu ainge ava kusambozvifunga kudzamara tazotanga kudanana. Apa ndichinodanana naye hakuzi kunzi ndainge ndichimbomuda because inini level rangu revanhu vandinotarisira kudanana navo naiye zvakatosiyana by far mukoma, but ndakangodanana naye ndichitira kuti ndinge ndichimupedza simba because ainge atori munhu wekuti ndainyatsokuona kuti paari anotogarwa nemweya mutsvene. Ndakafara mushure mekunge mweya mutsvene wazotaramuka paari nekuda kwekuti tainge tichiita chivi cheupombwe. Nekuda kwekuti tainge tichiita chivi cheupombwe ndakangoramba ndichingodaro kudzamara ndazova satisfied ndikaona kuti vhele zveshuwa munhu wangu uyu ndamugona. Ndakangoti ndamugona then tikabva tazotanga manje kuchiuya usiku takapfeka mashavi edu, mashavi ehuroi. Zvakazoitika ndezvekuti uyu manje akazotanga kurwara, ainge ava kungogara achirwara, but day iro rakazonotsika apo patainge takamusetera bhomba. So usiku hwacho takaenda tikabva tanomira padhoo pake tikabva tatanga kudeketerera. Mushure mekunge tadeketerera ndokubva tazokwanisa kucherera. Takasiya tacherera chimbambaira chedu as in mishonga iyo yatainge taseta tichitira kuti paya paanongonotsika anobva azotanga kuita maproblems tichitira kuti paya paanozonotsika pachimbambaira chiya anobva azonoita maproblems emakumbo. So mangwana acho makuseni akangoti asvika kubasa akabva andifonera akabva ati baby handisi kufila bo. Ndikabva ndati ko indava nhai baby? Akabva anditi makumbo angu ari kurwadza. Ndiri kuita sekunge munhu afamba for a very long time. Akazoti achinosvika kubasa akabva angondifonera achinditi baby handisi kufila bo. Ndikabva ndati ko chiko naidiya? Akabva anditi baby amenoso zvandiri kungonzwa, feeling yandiri kungonzwa kumakumbo kwangu uku ndiri kunzwa sekunge pane munhu ari kundibaya-baya netsono pazasi petsoka dzangu. Ndikabva ndangomusimbisa ndikabva ndati do not worry, everything is going to be okay. So iniwo ndakabva ndazomuudza kuti ndainge ndiinewo munhu uyo wandainge ndichiziva aikwanisa kuzomupa maherbs. Akabva ati thank you so much. So nemukadzi uya takazoswera muswere wese wezuva tichibika mishonga iyi yatainge tichibika yainge iri mishonga yekuti number 1 mukuzonofamba uko kwaanenge achiita muprofita kana kuti n'anga, like akasvika pamba pen'anga iyaya inobva yatovharwa kuitira kuti isazokwanisa kuona kuti dambudziko chairo rakabva papi. Uye zvekare takabva taita kuti mishonga iyaya iyo inge ichizoita kuti kana aripo pamba pen'anga, n'anga iyaya inge ichizonobata munhu asiri iye. Ndo zvatakaita ipapo. Iye akazoti by the time abva kubasa ndikabva ndazomuti uya kuno, akabva azouya kurumu kwangu ndokubva ndazotanga kumupa mishonga yaya. Ndakaita mazuva 3 ndichimupa mishonga. Taiti tikamupa mishonga yacho physically taizoti usiku paya taibva tazoenda murumu make tonyatsokumupindira ko ipapo tainge tava kusambotya because kana mweya mutsvene vainge vava kutotambira kure naye because ndaiti paya kana tabva kubasa ndobva ndasika naye bonde kuri kumusvibisa, then usiku ndaibva ndazomudzokera ndichitira kuti tinge tichizokwanisa kumuroya. Saka tainyatsokutsindira mishonga iyaiya kuzonosvika achizonofa mukomanashi tainge takaita kutsindira mishonga mumatumbu ake zvekuti dai kwanga kuri kunzi vanovhiwa post mortem vachishandisa maziso emweya vangadai vakaona zvimwe zvinhu zvekuti zvakavavhundutsa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakani regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndaifungidzira kuti ndini ndega that has such an evil heart. Neniwo ndakazviitawo mukoma. This other best friend of mine who was about to get married. Mukoma nashi friend yangu uyu akandiboa because
ndakabva ndazomuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achindiorganizirawo because fiance wake ainge aine this other friend, so the friend was supposed to leave our country kuti ange achizoenda kuchando. Ndikati iwewe uchindiitirawo achindisoterawo madhiri kuitira kuti tinge tichizova mai guru naamai nenika. Then iye ndokubva azoramba. The reason as to why ainge achiramba, it was because ainge achindizivira maprevious angu kuti ndiri munhu wekuti I move very fast like a wifi, so akabva andivharira panze. Ndakarwadziwa, ndikabva ndati munhu uyu ndoita sei? Mukoma, zvimwe zvacho ndinototya kuzvitaura kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzosvika pakusungwa. So with this guy manje uyu wandainge ndichida, we then met up, ndikazama kumusedusa ndikaita sei, but he was totally refusing. Then I invited my friend, akabva azouya kumba. So akati auya kumba paya, ini mukoma ndainge ndatomutengera mapiritsi aya ehope. I then crushed mapiritsi aya ndikabva ndazomuisira mujuice. Then this guy ndakabva ndazomutengera aya avanoti mablue pills, ndikabva ndamaisa mablue pills iwawo mujuice rake. So as time went on mukoma, I carefully selected movies aya ekuti they were romantic but atori above 18. Zvino panguva iye yekuti vanhu vainge voita zvavainge vachiita zvohunubu mumovie, ndakabva ndaona manje the guy, the best friend to the fiance, akabva anoswedera pa next nefriend yangu. Iyo friend yangu mukoma, I could see kuti she was feeling drowsy, ndokubva atobatiswa paya, akabva atanga kutobata. Ndikabva ndatoti guys, let me give you space. Ndokubva ndasimuka paya, ndichinosimuka ndikabva ndaenda hangu spare kwangu, ndikabva ndamirira. Ndakazongonzwa yava noise yekuratidza kuti vanhu vainge vava busy. Ndikabva ndadzoka kuya. I then caught them in the act. Ndikabva ndangotora video. Mushure mekunge ndatora video mukoma, the excitement was just too much. Ndikabva ndari forwarda ipapo. Then the guy akabva auya, akati auya mukoma, he then caught them. Umwe ainge akarara pa couch, then umwe ainge akatorara pasi. He came, this was late at night, and I then let him in. Ndokubva atanga kuita noise throughout the night. Friend yangu yenge yakaita kudhakwa nehope, vakanetsana shamwari to shamwari, vachinetsana vakarovana vakaita sei. Then with the fiance akabva azokurirwa power, ndokubva azotiza. He then ran back to his parents, and ndokuzotopera kwakazoita that relationship. Kana muchato wacho mukoma hauna kana kuzomboitwa. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section yo.